Wakadini vatendi vaMwari mazera seIshe. Ini ndinonzwa kufara kana ndakutaura nyaya yaTenzi Michael, chikara chevaroi, shamu yevaroi. Ndiri mudare wemudzimu unoera mababa vamagirazi. Chiremba chakatumwa kubva kumusoro kudenga. Ndakasvika papo 2019 ndakanga ndakaonda ndichirwara, ndakanga ndiri chimutsunyarunya. Muzi anonzi mutsunyarunya, kachita nemutsunyarunya ndichitaura munhu akaonda, munhu akapera, munhu akanga atarisirwa kunzi apa pasina raguva. Tataiswa kumakuva kunzi apa pasina vachamuka futi, asi takakurumidza kuziva kuti kune chiremba paMagirazi. Ndakaendako ikoko ndichirwara, ndandisina matamani. Dumbu ramunoona iri rakabudira pasoro paMagirazi. Ndandakaonda, ndairwara, ndandajoiniswa Satanism. Handamusatanist, asi zvakapera zvose. Iko zvino ndangowangamura, ndakudada nemuyamusheni, ndodada neparamendi. Handei ikoko paMagirazi. Tirege kumirira kutangirwa nevaroi, nekuti shamu dzevaroi dzakapiwa paMagirazi. Vanorova varoi vose, hakuna anotaura zvakare kana tichinge takutaura nyaya yaTenzi Michael. Saka handei tose tinochekerwa nhamo dzedu.